Ye mdara zvisei? Wenda wangomira wamirire kwa. Ndamira hapana seat parking. Wakamira tuwaite sei kwa? Vamoni claim vakandibhadharisa $132. Inda pamune chipande. Hapana. Vanomirira kuti tiende kwatiri kuenda pakuozoisa ticket ubva waclaim. Ugeza mugeza tanorosva. Mira kaone. Asiri ari uko iro. Uyu ari kuko akatomira. Aifanira kachifamba. Aifanira kufamba up and down. Padakamira kawo. Manta Samanta mera sei pamakamira? Ah, about 5 minutes. Yes, I am. Niceness. Almost 5 minutes. Eh, 5 minutes. Ah, saka vanoteerera. Akumimbika. Vamwe akugetsa ika. Anzwa jamu yenyu mudhara. Asati ainzwa jamu yacho $150 yangu ndikutoda refund. Panonzi vananiko pamakaclaim Samora Machel, I think the George Silindika was second, Ameno street yacho. Pane une Reserve Bank. Eh, pane Reserve Bank, just opposite Reserve Bank pa club called the Base. Ndo pamakaclaimwa. Pa packet. Ko mukamona ari mfana akakuclaimbesa munoda mamamisa. Ah, mbata munhu, nomuitira nomuitira imwe hondo yasina. Eh, nomuitira hondo. Ah, mira. Unochitaura kuti pane maminisi akadii. Ah. Aiwa, pa kubvira pawatanga hondo. Vana vatanga recorda pane ndaita 2 minutes apa. 2 minutes asati asvika. Eh. Vanhu mama tasvika kudhara. 2 plus 5. 2 plus 5. Sa 7 minutes. 7 minutes. Ava chiro ake ka step ke yambiro. Akatomugeza takatoziva kuti ada kuita sei. Aiwa bomb da. Apa minimum wage yemuZimbabwe 150 US dollars. Euro 132 parking. 132. Yabva asvika. Muwirirana. Kwaenda wakachitiza. Takuona uri kuko. Wakachitiza. Wakachitiza. Wakada kuhamba wanda. Takambokushaya. Wakada kuti claim kwene. Wakada kuti claim. Wambo wanda apa pana pana festa. Ah, unodaidzwa nemunhu uchinoona ndakamira panapa. Ah, usaka Mupe dhora rake. Mupe dhora rake. isa isa ticket apa. Wachiwanda uda kumusara muchindiclaima manje ndapinda kuofisi Zvakaita last time. Zvakaita last time. Undinoda kubhadhara ndikuchaya mari. Hana chikwereti. Chemari. Chandakabhadhara mai manje. Mira. Mai manje. Zvofamba Aiwa asi kubudisa, hausi kubuda. Vanabhadhara $2 asi chikwereti aiwa iyi tiketi racho saka ndoramba nechikwereti ndati ndoramba nechikwereti Aya ngokile tiite zvatafambira mudhara. Clear clear ibande. Ichi ichi checity parking chawa chakandibhadharisa 136 ndoramba nechipande ini every time ndoramba nechipande checity parking handiwazoona ndakabata chikwereti sei sikushwa kwavo mune muchiisa madhora edu muchibira mari dzenyu ndakubhadhara futi chikwereti ndobva ndazonomhanya apa handikupasera patrafalgar apo ndoenda ipapo ndikupaenda nhasi handina time yakawanda chibisa chikwereti chachiona kuti risiti yako yakasiyana bisa kachikwereti ndinayo kamari yacho uya ndikupe mari yacho. Ah, asura kamera. Aiwa, asura pinda mukamera nabasa mupei. Iyi mari yacho pondo yacho. Eh. Usara muchindijairira musara every time muna muchihwandisa mari imi. Muchikremba kremba mota dzevanhu. Ndakuona kuti receipt yandinayo yakafanana neyangu. Chokwadi, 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 chokwadi namai. Apa waisa dhola chete. Iri ndechikwereti. Kawaza parking. Parking. Haumani. Saka Amana, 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 amana. Aiwa kani. Matsotsi vanhu ava. Dai ndatoenda ka zvaitenda zvimwe. Waizona wakaclaimwa waina usina kubhadhara. Varato. Chiisa paunofanira kuisa. Handibate izvi.